munhu wese nyangwe nene wachitanga kuchemwa ndini wachitanga kumwa nyangwe iwo ndo wachatanga kumwa porridge yoro munhu wese achamwa porridge pano munhu wese achamwa porridge pano ndio pandati na ina ndikwanisa kumwa porridge wetu shongo rupe dani nganda shito ini ndishiti nini so yaipa mshapangu pana hapa mjini kirike ndini ndaikwanisa kuita sisi ndaipinda basi ndishimwa porridge pamwe chimu chamu chakarombo ne akapara chakatora kumalawi chinezita ronzi Moses chinezita ronzi Mose ndikutaura shokati nguva yakwana ndati nguva yakwana wana kuramba nyaya kutaura wana kuramba Kanga. Zapita kuda mwana kutakare. Ndinenya ndinoda kuti taura. Nyaya tatauri pana. Nawe tauri pano. Yakamira yakadai. Musha muno mune nhau irimo. Mushamenyu makadai so. Ani makakwana here mesi muripo. Pana wasipo? Tiripo. Wana rubasa. Baba musha ndiani? baba watasara ndio bankuwa. Zvakanaka. Mai musha ndiani? Mai musha ndapi? Zvakanaka. Tine nyaya imwe chete yada kuti tikurukure kana nyaya imwe chete titange basa. Tine nhau imwe chete yada kuti tikurukure, nhau imwe chete yada kuti titange basa. Musha menyu muno. Munhu wese nyangwe nene wachitanga kuchemwa ndini wachitanga kumwa porridge. Nyangwe iwo ndo wachatanga kumwa porridge yoro. Munhu wese achamwa porridge pano. Munhu wese achamwa porridge pano. Amwa porridge achamwa. Ndine nyaya yada kuti tikurukure titsanangure. Ndine nyaya yada kuti tikurukure titsanangure. Semashandiro angu ndinoziva. Semashandiro awo awanoziva. Vakasika mumushama wanhu vachita nhau. Munhu wese chanenge achiita anenge aripo. Zana kudati makakwana mose. Saka mabvunzo ari makakwana mese here. Nangudengi baba wangu asipo ndasikamboitange baba wangu asipo angasingaiti handei kunosangana vakuru venyu. Musha mukatanga ngozi neitika musha kana mukatika ngozi neitika. Imi wanakwera muna chamuziva. Zuro. Ukaberekwa zuro uno. Akaona mandara wa mai wasuru mwana. Mai ausiro mwana. Baba ndo akaona mandara wa mai. Baba ndo akaona mandara wa mai. Ndote kusatana ngura kuti dzimanga ndasanga naye chikondo makana mbawa kati mwana umbozizo. Yo mwana uzizo nekuti wangoberekwa. Nyaya pana paidata naye pana pa nyaya ine makore. Nawo ine makore. Wetizosunga tichizonanga kuti tizonanga. Takaenda kumalawi. Takaenda kumalawi.
Saka kwa mushamenyi muno. Saka kwa tata mushamenyi muno. Tara usiku chifamba. Varara usiku vachifamba. Chapa mushamenyi. Vachuya pamba penyu. Ndikungana kwa maita ndikakuungana njeka. Ungana kwa maita ungana. Vamwatero na baba wangu pana na mai wangu pano. Vamwatero na baba wangu na mai wangu pano. Asumuri padi pane pangu pamuri wadiki. Asipane pangu pamuri wadiki. Hendrinya dogaza mushamenyi. Anzwane nyaya dogaza musho. Nyaya ipo ndiri mushamenyi muno nyaya dzokufiwa nenyaya neurombo wakarombwa. Nyaya chipambo chiri mushamenyi muno. Ndochandenga muno. Ndochaingwa. Chipambo chiri mushamenyi chakarombwa neakapara nekwachakatora kumalawi. Chakatora kumalawi. Chinezita ronzi Moses. Chinezita ronzi Mose. Tinyenda kuti tikurukure taure nini. Tinyenda vale tikurukure taure nini. Kuya panira pano tinyenda tienzanise. Kuya kwaita pano ninyaya vada kuenzanisa. Vana vakure kana vana vakure. Vasazocha kupinda mudzoka mumisha yavo. Vasazocha kudzoka mumisha yavo. Vana vakure zvakanaka. Vana vakure zvakanaka. Kunyaya kunongedzana uroyi. Pera ndonyaya ndauya kuti ndienzanisa nyaya dzokunongedzana uroyi. Kunongedzana uroyi. Mumusha hatisi kuida iyoyo. Havasi kuida. Nyaya kunongedzana uroyi. Uyo chigara kuti ninganoroya. Wakazvona kupi zvadanoroya. Wakazvona kupi kuti anoroya. Zvinhu zvakati vana vakura vakapfuura. Vana vakura vakapfuura vakafakara. Nyaya kunongedzana tukanana kumangwana pakafiwa mutotikana kuti muteni ndikindara. Asiriya akatubata kana akatubata akatoziva mumushameni. Muziva mumushameni. Ndonyaya ingwa pana. Munhu wese achamwa porridge achibuda panze. Munhu wese achamwa porridge achibuda panze. Achimwa porridge achibuda panze. Achimwa porridge achibuda panze. Ndotanga nyaya ndakutanga. Ndotanga nyaya vada kuti vatange. Kurukura nyaya ndotanga. Kurukura nyaya vada kuti vakurukure. Pane kubvunza here? Pane anokubvunza here? Ndiripo. Inini zvandamamboshedza paya muchiti ndimwe porridge. Ndopandati hayi ndikwanise kumwa porridge. Ndotoshaungori kupi? Dai ninga ndashedzawo inini ndichiti inini izvo ndaipa musha pangu panapa mundinhingirike ndini ndaikwanisa kuita zvese izvi ndaipinda ndichimwa porridge. Atori baba anenge aripo pamusha ndouyu mukomana ari panapa. Hongu ndiri baba mukuru. Asi kuti ndimwe porridge iro handikwanisi kumwa. Asi kutoti mutsanangudze zvese zvinenge zviripo zvinenge zvakugadzirwa ngazvigadzirwa. Kana ndanzi ndiri muroyi inini munhu atobata zvotobatika kwandiri. Asi kuti ndimwe porridge. Zvakanaka. Zvakanaka. Maramba kumwa porridge mose. Maramba kumwa porridge. Pane mumwe here? Pane mumwe here? Pane mumwe hatadi kumwa porridge. Pane mumwe hatadi haasi kuda kumwa porridge. Nekuti haasiwo pano. Ndobvunza kuti rukunzo kwai Moses yakatorwa nani? Asenda ndatanga ndichasvika kune nyaya vachasvika kune nyaya. Vasati vatanga nyaya iyoyo. Vari kusvika ikoko kune nyaya yacho iyoyo. Pane mumwe here ari kupokana nezvataurwa. Pane mumwe here ari kupokana nezvataurwa. Zvakanaka. Apana chakaita. Zvakanaka apana chakaita. Kupokana situda kuti musikana yapore chete ndozvatikuda kuti taunganira kudai. Ndozvatitambisa zvinhu. Apore musikana iyi. Ndoti apore. Arige kuramba achitambudzika achitadza kugara mumusha wake zvakanaka. Oh. Zvina kuipa zvazvo. Zvina kuipa. Alright, zvakanaka. Porridge nyamabika. Porridge nyamabika. Ndarimwe ndini. Vamwe ndivo. Chokutanga. Ndamwa. Vanwa. Zvisiri kuona. Zvisiri kunamaya.
Zora. Kaza basa. Andizi. Zvakanaka. Tavunza ndikanada kumapurira adapu vanobvunza. Inwe? Hawarora. Arora esa. Altua. Awandama. Mimi ngona muri chipana. Awa muri awa. Muri chipana. Uyo mwana ndiyo pano awandama nota. Yamweni. Amweni mama. Pamsha vanhu venyu. Apas penyu. Simamwa. Asimano. Kwa imuri. Mumuro. Kwa masere ni na varikuza kwa. Wow. Madzimai yangu ine. Madzimai ndaramba futi. Ayo marambao. Ha? Nimoro na basi. Ya basa wa mtura kwa muri. Amaya murungo. Majo fana na amaya muri tuma muti tuma majo fana. Amaya majo fana na nyoti muram kurungai. Ngiya kunga mesa. Mese muraroro. Mari? Gajis. Mapesa kumwa. Ingwen kuda makapanguno. Dokumbra mchero mabana. Dokumbra mchero. Wei paswan. Dokumbra mchero pana. Ando kairo. Ndo makap ese kuno. Makapa changawe. Pesa kumwa. Ndo makap ni mchero. Pane dot putra para pamunisi masa kudu. Oke? Asia. Tura dot shumshumina. Bila dot. Ada. Ando ya sara. Ora bukura ko. Dino bukura. Dokumbra tese dzimwe chete tese moyo wedu pamwe Ami chete. ngatisenze dzimwe chete. Tese moyo wedu pamwe chete. Samwari vamwe chete. Zvachataura pano. Zvachataura pano. Mubvunzo mundivhunza. Zakapo. Pakata mubvunzo mundivhunza. Unza kapo. Ese papa unza dot. Sama kapo semua. Terus kita tunggu dulu. Iya dulu. Ya bang cek. Muri babangku. Kabali zvinozvaita kuti zvandimanga kumwa zvinozvaita kuti munobata. Bate mutsvayo. Zverentero. Zvanda tumiita dota iri. Uchari kusha muno. Nyangwe nesi munoti kumwa yakabasa. Kusha dota rokumwa. Kusha mudenga. Kusha mudenga. Nyangwe nesi munoti kusha zvakabasa. Kusha mudenga kana mwa mudenga tiri kumbomukira muno.
Inzwa munzo nyari pana. Anzi zvamunzo nawe pano. Senda kubasa mtsvairo. Senda kubasa mtsvairo. Muri baba. Senda kusuma. Senda kusuma. Sisomana kuti zvese zvinofana kuita na baba pamberi. Kuita na baba. Ndaramba kuti nyaya ndite pasina baba. Varamba kuti zvimwe zvazvito pasina baba. Ndine nyaya ndoda ndikurukure. Pane nyaya wadati wakurukure. Yemhepo yakambonetsa musha muno. Yemhepo yakambonetsa musha muno. Mhepo yakambonetsa musha muno. Mhepo yakambonetsa musha muno. Chitaura zita kunzi Moses. Taura zita kunzi Moses. Wakambonza nyaya iyo. Wakambonza nyaya iyo. Kwete. Pane nyaya iripo mhepo iripo ndeyekuti. Pane nyaya iripo mhepo iripo ndekuti neurombo hwakanotorwa. Wakanotorwa neurombo hwakanotorwa muno musha. Ana mai munotendera kundipindura zvane chekuita. Ana mai munotendera kundipindura zvane chekuita. Nyaya kana baba chete kuti ndobvunza baba vanopindura baba chete. Kwete. Kwete. Nyaya ino vana mai munondipindura zvane. Kana imi vana mai munondipindura. Mhepo yonzi Moses makamboinzwa. Mhepo yonzi Moses makamboinzwa here muno musha menyu. Zvari mainzwa. Zvari mainzwa. Zvakanaka. Zvakanaka. Pane nyaya imwe chete iri pamusha panapa. Pane nyaya imwe chete iri pamusha panapa chikwambo chakarombwa chakanotorwa kuMalawi. Chikwambo chakatorwa Malawi chine mashandiro achaita anotorwa mushandiro achinoita ari mutorwa mumusha menyu. Zvanenzira kuti vanasikana nevanakomana havana zvinobudira. Zvanenzira kuti vanasikana nevanakomana hakuna zvinofamba. Iyi mhepo iyi yakanyambobata mwana wenyu baba imi. Iyi mhepo yakambobata mwana wenyu mimi baba. Makamhanya. Zvigadzirisa zvamakagadzirisa. Semhepo yapinda mumusha. Semhepo yapinda mumusha. Tsvaga kuti zvekufamba sei. Chii chakaitika? Makapfigira zvamakapfigira. Makazombozvibvunza here kuti mumusha menyu zvamatendera mhepo yatendera kuti ashungurudza mwana mumwe chete mumba. Zvimba zvazotanga kushungurudzawo mumwe muri murudzi menyu imo muri misa baba. Makambofamba here mwatagadzikazinawo nevana kuti zvakakutika mumusha izvi neurwere wapo tigadzise nawi vana vagare zvakanaka sababa. Makambogadzirisa pavakakunamatira nyaya chii chaitika pamwana wenyu? Amamusa mwana muno. Chii chaitika pamwana wenyu? Pamakamhanya imi mutinogadzisa nawo kuti mumusha urwere hwaupinda mumusha. Sababa wo munhu tona pane zvakuitika mumusha mumhanya nemhuri. Zvakuita musha mumhanya nemhuri mumagadzisa nawo. Mumusha muri murudzi rwenyu mimi nevana venyu. Pota dambudziko kuramba ratika kuitika kune mumwe womwana. Makamhanya here sezvimoona kuti pane zvanga zvakuitika kwamuri. Mumusha futi mumwe zvanga zvakuitika. Makambogara pasi sevana kuti zviri kuitika izvi. Ngatimboende kwanakambobatsirwa. Enda wendisai. Makazvitsvaga mukazvibvunza. Kuti makambogara nawo pasi kuti tifambei timbotinde kwandakamboenda. Ndakabatsirwa. Tifamba hedu tiri pamazuva zvimwe zvakamboitikawo takamboedza kumboda asi hapana zvatakamboona. Makafamba nani? Nebaba. Makafamba nani? Ndakafamba naye muningi wangu anga achiripo. Takambodako asi ikoko kwatakaenda kwacho hapana munhu watakaona. Pasina iye aifanira kutiva. Zvakanaka. Panyaya yekufamba kwamakaita imimi. Munina wenyu kana mukoma wenyu akazoshaika kusevashaika. Chii chamakazoita? Makazoita sei kubva semhuri mambofamba makabatana. Zvashaikawo masandi nokuti uona musha kuti musha uyu kanzi mombe da kutengesa kuti sungwa baba kune mombe da kutengesa uko tichagere bhaya. Imi musababa imi nyaya yokutika mumusha. Iyo zvinezvi ndine gore nehafu ndiri muno ndiri kuno kumusha. Ndinenge ndiri kutoita 2 years ndiri kuno kumusha. Pesa apa ndenge ndiri kuhara. Pana chimwe chinhu chandaikwanisa kundinya kumhanya maningi. Nekuti makamusipo.
Wazvakanaka. Asi nyaya yekuitika mumusha makainzwa makaiziva. Yoikuitika mumusha makaiziva ndicho. Zvinenge zvichiitika zvindiringa ndichizvinzwa. Okay. Zvakanaka. Zvino pane nhau yandiri kutaura pano. Pane nhau yari kutaura pano. Chakatorwa neakapfuura. Chikambo chakatorwa neakapfuura. Akapfuura uyu ndiani? Hama yenyu mimiri kupimi makabarwa naye. Hama yenyu makabarwa naye iri. Muridzi womusha uno. Ndiye akatora chikwambo. Ndiye akatora chikwambo. Ndio chiri kunetsa wana. Ndio chiri kunetsa wana. Inyaya ndiri kutaura panapa mwana wenyu naye amai vari amai mudzimai ari amai mhepo yakatika musha menyu nepa mwana wenyu paurwere wakati pamwana wenyu chichakaitika. Paurwere wakati pamwana chichakaitika. Mwana upi? Hapana mwana akaurwa mwenyu. Hapana mwana akamborwara. Hwana ingovhunduka achimhanya achidzoka. Mhanya achidzoka ichienda kubai taxi unataka njere here? Angataka njere. Handizivi aingoti akavhunduka ingomhanya ngamubata kudzoka kudzika. Makazozvita sei? Makazozvita sei? Zvakazongopfuura waenda kuchechi. Zvaitika pari zvakaenda kunani? Zvaitika pari? Pari? Pari. Zvakaenda kupi? Zvakaenda kupi? Handizivi. Pane nyaya iripo. Pane nyaya iripo. Musha mumba menyu pazvikapinda nhau iyi pakapinda musha menyu mumba menyu imini. Nhau pakapinda mumba menyu imini. Mune magadzisiro amakaita muchimhanya mhanya. Mune magadzisiro amakaita muchimhanya mhanya. Kana kuzvida. Zvamusirasara kusazvida. Mhepo yakamba yatsvaga pekugara mbeyanda pekugara. Mhepo yakabvitsvaga pekugara peyasvika. Mbeyanda pane mwanasikana ari apo. Ndiri pano! Ndiri pano! Ndiri pano! Ndiri pano! Ndiri pano! Ndauya kuti nditaure nawe mukati memusha uno. Mozisi wamuziva here iwe? Mozisi handimuziva. Haumuziva Mozisi? Mozisi okwaniko? Okwani Mozisi? Mozisi okwani? Wakatora mushonga wakaenda kuMalawi. Iwe nemnin'ina wako. Uri kundinzwa? Kumarawi kwacho kupi? Uri kundinzwa? Wakambosvika kuMalawi. Wakatora mushonga. Mushonga wakatora uda kudzorerwa. Ukareka kuudzorera muri dziri kupera. Iwe ndiwe wakatora mushonga. Uri kundinzwa? Uri kundinzwa? Ndiri pano. Itandi handisi kuziva. Ndiri pano. Ndauya kuti tigadzirise nawe. Ngawagadzirise iwo wauya wacho ngawazvigadzisiwa akanoenda kuMalawi kwacho ndiani? Munin'ina wangu haana kuenda kuMalawi, ini handina kuenda kuMalawi, akaenda kuMalawi ndiani? Kumba kwako une pepa rawinaro mukati memusha wako. Iwe rawakanyora mazita. Iwe une pepa rawinaro mukati memusha izvozvi. Une pepa rawinaro. Ngatiende zvinhu zvandiri kutaura izvi. Une pepa rawinaro mukati memusha wako. Ndiwe uri kukonzera kuparara kwevanhu ava. Iwe handei munobvisa zvinhu zvacho. Ndiri pano. Ndiri pano. Ndiri pano. Hauna chaunotaura. Ndiri pano. Handei kumba kwangu. Handei kumba kwangu. Neiwo wauya kuzobatsira wacho tira kuti wabatsire zvinhu zviri panzira kwayo kwete zvekunyepedzera ba. Ndiri pano. Taura neni Stephen. Taura neni ndiri pano. Handisi kuda kurwisana newe. Ndiri pano. Kurwisana unogorwisana neni unogorwisana. Ndiri pano. Ndiri pano. Ndiri ndakagara pano. Uroyi uri kubva kwandiri. Ngazvo zvataurwa kuti uroyi wacho uri kubva kwani? Ndiri chikwambo chawakatora Stephen. Ini ndiri chikwambo chako. Ini uri kundinzwa? Chikwambo. Kana ukaramba ndiri pano. Nawe uri kuinzwa, uri kuinzwisisa. Ende uri kuinzwisisa zvakanaka. Kana uri uroyi kuti uroyi. Wakatora mushonga wechikwambo. Iwe. Wei. Wakatora mushonga. Ndinzwisise. Ndiri chikwambo chawakatora. Ini.
Papa ndikubvunza pandiri chikunziyo. Ndiri chikwambo ndinzwisisei. Ndiri chikwambo. Ndiri chikwambo chakatorwa naStephen. Ini ndakagara pano. Kana musingandinzwisise ndinzwisisei panauya ndikutaura. Ndinzwisisei panauya ndikutaura. Nekuti mukasandinzwisisa patatadza kunzwisisika zvakanaka. Ndinzwisisei zvakanaka. Ndakatorwa kuMalawi. Ndasvika mukati menzvimbo ino. Ndakashandiswa sechikwambo. Nanhasi ndiri kushandiswa sechikwambo mukati memushana. Ndakasvika ndikagara pamutumbi uno. Ndagara pamutumbi uno. Ndinoshandiswa kuuraya vanhu pachikwambo ichi. Ndinoshandiswa zvakare ndakagadzwa pandiri pana. Stephen Murapura ndiye akati ndigare pamwana uyu. Ndiye akapa kuti ndigare pamwana uyu. Iwe kwanza ugare pane chikozo makane. Chinyaya yako inenge yangimonyesha mosanyangari yei. Uzogare papo. Mosanyangari yei. Wakati ugare papo yo, wakati ugare papo mosanyangari yei. Wakati ugare papo mupfunze. Kuvunza iwewe, tukuvunza iwewe kuti iwepo kwanza ugare papo nyaya chinangari yei. Anoziva nawe ndiri kutaura. Nyaya kuti kudii. Andiri kupedzera nguva. Aiwa. Toda kuziva nyaya yacho yakutaura kuti iwewe kwanza ugare papo iri nyaya yei. Ndakanzi ndigare aite mukadzi. Ave mukadzi wangu. Iwepo wakatorwa uchinzi ushande basa rei. Watorwa iwe kuti ushande basa rei mushonga. Uraya vanhu. Ndiyo nawe yacho. Kana muchinetseka muchitenderera. Ndiyo nawe iri kunetsa mukati memushauno. Yechikwambo chakatorwa mukati meMalawi. Iwe kuti usvike kuti muzonzi ugare pamwana wakabva upi? Ndakagadzwa pamwana uyu ari mudiki. Ndikanzi ndiye chava mudzimai wako. Naizvozvo mudzimai uyu hafani kurorwa. Asi mutumbi wakaita nharo. Ukati aiwa ndoda kuwanikwa. Ndiyo nyaya neitakonzeresa kuti mutumbi urware. Utambudzike neurwere. Ende mutumbi unowu uri kunzi uparare. Stephen ari kuziva nawizi. Stephen uri kuda kuti mutumbi uno uparare. Stephen wakanyora zita remutumbi uno pasi ukaisa nepeni yeredi. Ukamaka kuti this time mutumbi uri kuparara. Mutumbi uri kuparara mutumbi uno. Stephen akaombera mutumbi uno kuchikwambo kachigara mukati memutumbi uno. Mutumbi uno. Handisi mwana uyu ndiri chikwambo. Handisi mwana ndiri chikwambo chavakatora kuMalawi. Ndinokutungamirai parwendo rekuMalawi kunodzosera mushonga wenyu makatora baba. Handina zvizhinji zvandingataure. Handina zvizhinji zvandingataure. Ndinokutungamirai parwendo varume. Ndinokutungamirai parwendo varume. Varume ndinotungamira. Izvozvi. Ndinotungamira parwendo. Ndakazvipira kutungamira parwendo uru. Muri kundinzwa varume. Muri kundinzwa varume. Ndinoenda zvakanaka varume. Nzira ndinayo varume. Ndinokwanisa kuti tiende mukati meMalawi varume. Munonditungamira kutungamira inini. Ndini ndinokutungamira parwendo uru. Muri kundinzwisisa varume. Fuma nawizi Stephen izvozvi. Ndinoda kuti upfume nawizi. Kana mushonga wakutambudza. Kana zvakuremera. Fuma nawizi Stephen. Unoziva kuparara kwevanhu iwe. Unoziva kuparara kwese kuri kuita vanhu iwe. Buda pachena izvozvi. Buda pachena izvozvi. Ndikuda kuti ubude pachena izvozvi. Ndibudirewo pachena. Ndibudire pachena izvozvi. Izvozvi buda pachena. Yakwana nguva yekuti ubude pachena mani. Hauna chauchawanza. Buda pachena Stephen. Buda pachena. Buda pachena izvozvi. Ndati buda pachena. Buda pachena izvozvi. Buda pachena. Buda pachena. Buda pachena. Buda pachena. Ndati buda pachena.
taura kuti ndiwe wakatora mushonga. Buda pachena, Sokutora mshonga. buda pachena, buda pachena, buda pachena, buda pachena. Izvozvi pakafa vanhu vatatu mukati memushauri, pakafa mwana muchache, mwana muchache akashayika mukati memushauri. Ndobva pano vanhu vedu kuti mwana wepana mukuru aende kurufu rwemwana muchache. Ndobva wamuona zvagare Stephen. Iwe pate zvako ndiwe wakakonzera kufa kwevanhu ava. Vapera makore mashanu mukati memushauri. Vakafa baba after makore 5 years. Ndobva vakazofa baba wemushauri. Ndikubudikidza newe zvakare wakaronga zvese izvi. Zvese zvakaitika. Buda pachena, ndiri kukumbira izvozvi. Buda pachena. Buda pachena. Uri muroyi, utori muroyi izvozvi. Buda pachena. Buda chikwambo chiri kuda ropa. Chiri kuda ropa. Chaneta nekurayiwa mbudzi. Chikwambo. Wanzwa nekurayiwa mbudzi. Chikwambo. Kuti chira ropa. Chiri kuda munhu. Unotora chikwambo kana kuti aiwa inini ndini muroyi. Buda pachena. Buda pachena. Buda pachena. Buda pachena. Tinotungamira rwendo rwekumalawi. Tinotora mushonga uyu. Tinotungamira. Ndinokutungamira varume. Ndinokutungamira ndiri pano. Ndakazvipira kufamba parwendo urwu. Munhu Ndakazvipira. muridzi kwawakatora achiriko here kwakabva achiri mupenyu? Aripo. Anonzani? Aripo. Tikanotinde marawi tikatisipote marawi unokuti. Ndinokutungamira izvozvi. Ndinokutungamirai varume. Ndinokutungamirai parwendo urwu. Ndinonyenda ndakubvunza mati wataura kuti pane munhu akafa achienda kurufu pakaita zvituna zviviri zvituna zviviri mazuva rimwe chete. Wangu chikwambo changa chagara nguva yakareba, chakanga chakuda ropa rakawanda, ndobva akonzera izvi. Stephen anoziva zvese, anoziva kufa kwese kuri kuita vanhu. Ndiye muroyi wacho. Right, zvakanaka, tazvinzwa. Nyaya ipo ndotida kukumbira kuti iwewe musha muno ngapfume nekuda kwemushonga wainayo ane glasi mumba make murume uyu. Ndinoenda izvozvi. Ndabvuma kuti ndiri muroyi. Izvozvi ndakazvipira kupinda mumba mako. Izvozvi ndakazvipira kupinda mumba mako. Ini ndakazvipira. Handei ndiripo. Kunemba kwako. Ndiripo. Ndiripo. Kune zvirimo. Chiripo. Ane pepa remazita, list remazita ainayo. Mese muri mazita mukati memushauno wane mazita wakanyorwa papepa. Right, kuti iwewe right ndazvinzwa. Mumba mamote Stephen baba. Chii chakamboitika? Wane zvavakamboita here? Pane urwere hwakamboitika mushamawere nemwana wavo zvikafamba sei? Chii chakaitika? Stephen akarwariwa nemwana wake. Adzimai ndofa ati kwete. Inini handingarwarirwa nemwana. Ndoda kuti mumhepo iyi ngaidzokere kwa baba munini. Mhepo iyi ise kwa baba munini. Ngaiende kwa baba munini. Zvose izvi ngazviitikire kwa baba munini. Zvarufu izvi ngazviitikire kwa baba munini. Alright. Nongedzai muroyi kuti kana ndiri muroyi mhango ndinongedza kuti muroyi kwete kuti murambo kuti ndokutungamira kuenda kumarawi. Kuramba nyaya yekuti mumusha menyu makadzira musha menyu kuti hamudiri mhepo irambe ishungudza vana venyu. Makamanya kutsigira musha wenyu muri kuti hamudiri zvamunotambudza vana venyu muri. Asi hamuna kuzvara mukati mondazve kuna ningi makangodzira musha wenyu kuvana venyu. Ndiri pano ndinokutungamirai parwendo. Ndiri pano. Baba ndizve
Kuti makadzira musha wenyu ngodzira musha munhu akutazira munhu atazira makadzira musha wenyu muri yeshe. Zvinhu zvimepa yakamba sumuka mbatsva kugara. Isakudza kuti mwana wedu paakabva akazviendera kuchechi. Aitoenda kuchechi. Imoti mwana nyakazvinda uchibawata achiti vakaenda nemwana achinobatsirwa. Imoti mwana akazvinda kuchechi mwana arwara chunzi. Takaenda tichida unobatsirwa ndobatasvika tichinzi muprofita hazwi. Kwa mimi mutu akanda achizo akazviendera sei. Akaenda nemwana wangu pandakaenda nobatsirwa. Ndokupera pazvirase. Imoti mimi mwana akazvinda. Inapera nguva iyo. Zvakadhonza nguva yakarebesa. Zvichiitika zvinhu. Machatsvaka pakugara kwabva pamukagarisana mumusha menyu ndonyana mbobvunza pai chiri pane zvakaitwa mumusha kana akasvika here mumusha medu macho aiwa hazvisiri Nongedzai kana paine muroyi. Baba, munoroya, muri muroyi. Ndio nauya ndiunza mukati memushauri kuti nditaure. Handisi kudedera. Kana mauya kugadzirisa izvino kwete kungoti zvingorambe zvichinze kugadzirisa musha gadzirisa taura nawe yako taura ufume nawe yako nyaya mushonga utaurwa mune zvamunazvo zvamakangosi kutsigira mushonga kwamukatsigira musha wenyu zvisine kuti mune zita remunhu kana mukati kana kuti mune zita remunhu mukati mune zvamunazvo zvakatsigisa musha wenyu zvekutsigira musha imi musha nemusha wayena une zvavo musha nemusha une zvavo imi zvinhu zvamakatsigisa musha wenyu zvamakatsigira zviraramawo zvakanaka izvo zvisine kuti mune zvimwe zvinhu zvimwe zviri kwere zvinhu zviripo zvinhu zvakaita seizvozvo hapana hungu hazo unongodaro ungoti nekuti unongoita kuti zvinhu zviite sei zvinhengirika zviite zvakanaka handiti unongochirwadziwa kana inini pandiri panapa ndiri kurwara ndikutorwara pandiri panapa inini pandiri panapa ndiri kurwara musandioneka simba randikutotaura iro kungotaura kungotiwo zvinhu zvinenge zviri asi ndiri kurwara ndikutorwara pandiri panapa aunga rware ndiwe muridzi wenhau seseidzi warwara nei mushonga wenyu wamukapfigira musha wenyu uripo pamukaurongedza ndakatsigira mushonga uri pakati haasi kuda kubuda pachena haasi pakauya muprofita haasi kuda kubuda pachena ndiri pano kuti nditaure ndiri pano ndiri pano ndiri pano ndiri pano ndiri pano saka ndakagara pano kuti nditaure handityisidzirwe ndosaka ndakagara pano kuti nditaure mauya kuzobatsira here saka mana taramba kumwa saka ndiri pano munenge muda kudya zvinhu zvevanhu mahara taurai isi tiri muroi tiri varoi tsanangudzai uiwe uri muroi iwe muroi kwete kuramba muchinhengirika handimaya kuzobatsira here nyaya yakajeka mauya kuzobatsira nyaya yakajeka nyanya yakajeka handizivi kuti kwakadza kwamakuti hapana pandikwei mauya kuzobatsira kwakadza kwamakuti ndikwei inini pandiri panapa ndikutohadiwa ndauya mushonga yekugadzira nawo nezvekuitika mushonga kutambira ndauya mushonga yekugadzirisa nyaya dzekunenge dzinoura handautaura nyaya yekutanga ndizvo ndaudzima nyaya idzo dzinokuti vawirana mumusha menyu ndonyaya ndazokasema dzanakaramboti ndizvo dzanakamboti handikwanisi kugasa nyaya dzemabereko venyu vasipo dzasvika pano zviro kuti sendarapa ndandikagadzira nyaya dzanapedza nyaya dzavo kukonga ndandikagadzira nyaya dzanzi ndadzipedzere koko wadzoka uno ndisaka ndauya panapa zvoma zvo zvakanakaita kuti asangana pano kuti nyaya igadzirisike ndisaka tiri pano ndizvo baba ndizvo kuti nevana venyu mimi mugare zvakanaka nyaya dzikataura dzakawanda ndizvinhu zvinomusha nezvino zviripo imamai muratidza kuramba nyaya murume yachibvuma nyaya maramba makati muri mutora musha uno mumurorwa zvichireva kuti pakuramba kwamati muri mutora musha matara nyaya yakakura kuti ndina zvakawanda ndini nazvo handikwanisi kutaura zvakawanda saka chirigere kuti mupinda pakati baba anenge wataura muda kudefenda nyaya baba anenge wataura baba ndavapindure nyaya yavo imwe chete anokapindura makata kuti muda kuti baba zvanenge wataura imi mati muri murorwa musha muchina munati munokwasa kutaura
Zvichiroti baba iwa ndo muridzi wemusha unoziva kuti pakati ndakachera bango pakati ndakaita zvakati iwo vegani kuti mwaudza zvekuita ina mundudzi kuti zvekuita ndisaka ndaudza ndatora vana venda kasungana ndakaya nawo pano animanziza dai ndasida kuda kuti ndipe pano ndienzanisa nyaya yamusha menyu ndamupedza nyaya nawo ikokoko ndatope zvavanenge vachifunga dzavo ikokoko matokugara muchikobayana mumusha menyu Umusha ndada kuuraya kuti zvakati paragrasi uri kubura kugirasi satani wazvinzwa musadhifende nyaya ngariuye izvozvi ndakagara pamwana musha wenyu musha mumwe sababa wasara musha sababa bakarwara wacho ndakagara kuti nditaure sababa bakarwara vana vachachokwanisa kuchayomba kwenyu zvinoti tona mbokumuroi zvaibotika hamenyu iripo ndakagara kuti nditaure chokwadi ndizvo zvandikagarira mutaure chokwadi asi mafanisa asi mazvokes ndakagara pano ndoda mbudzi 1 moisunga netambo nisunga gumbo ndokumberi ndizvo ndosungira parwanza kuda uku 1 chiro ndakagara pano usabereka unyango diki nyango hombe ndoda uku 1 yakwana nguva yakwana nyaya yapo ndikuti ndakugadzisa nawo yazokwana nguva iyi kusheda zvadakusheda chipidza yazokwana tichirongedza penda kurongedza zvinhu nawo nguva yakwana mishonga ine zvakaitwa ndati nguva iyi yazokwana murino nyakatsigira nguva yakwana ani ndizoka nguva izvo ndazvinzwa nyaya mamira zvinhu zvakaita mamira zvinhu zvakaita zvinhu ndinoda kugadzira nawenyu kuti nawe mushamenyu bebve kutaura mhepe kunetsa mushamenyu vasaende kunamba pachifiwa nezvakafira kaita vanhu zvisarambe zvichiitika semaitikira zvakaita ndo nyaya iripo pana pacheta naimwe nyaya iripo pana pakati dzimwe nyaya dziripo dzokuti zvinhu zvino zvigadzirisa toda kugadzirisa nawe imwe chete kuti nyaya tora zvinhu zvangu zvemashirangwena toda kugadzirisa nawe gadzirisa pano nyaya ifaamushameni muno nguva yakwana nguva yekuti ufumure yakwana zvakaitika zvose nguva yakwana kuti mutaure naupenyu nguva yakwana kuti mutaure naupenyu mutaure naupenyu ndiregerei ndikutaura chokati nguva yakwana nguva yakwana ndati nguva yakwana nguva yakwana ndati nguva yakwana kuramba nyaya yakutaura wada kuramba chavo ndichotira kugadzira naye kuti iwe ubve pamwana uyu nakupfuma naye baba naudze seidzi nau iyi hawana kupfuma nau idzi nyaya iyi hawana sababu yomusha zviri kuitika pamwana wenyu toisa hawana kupfuma hawana kupfuma zviende kune umwe munhu ngazvibude mumusha zvibude mumusha zvakamba zvipa makafamba imimi mukanogadzisa pamwana wenyu imimi zvakamba hazvina kubuda mumusha zvakamba zvatendera zvadzoka mumusha menyu mudzinza menyu nhasi ndo zvokutambudza ndo zvakonza kuti nhasi muri panapa nokuti mawiro azvo ndimadzokera zvakaita zvakadzoka zviri pamusha uri mumusha menyu uri musha mumwe chete zvichero pamakagadzirisa nhau aina kunge zvichiroti pamakafamba imimi nyaya iyi pakagadzirwa haina kunge yabuda mumusha yakagadzirwa nyaya mbeya simuka sumuka yakaita mbeya mira payakamira haina kukwanisa kuti yakambeya anobuda mumusha mbeya adzoka samukudzwa kaita nyaya yambeya adzoka musha mbeya anobata payanobata ndo zvakonza nhasi kuti pano zvichiro pekutanga pakagadzirwa nhau iyi muchiita kuti pamukafamba muchigadzira nhau iyi nhau ide yakanzi yakagadzira yakapetwa kareka nhau iyi yakagara yakabuda mumusha zvipasina dambudziko
dambudziko rapo era dambudziko kuti pakamboti mepeka mbotira mbashungurudza kwakashungurudza kumusha mumbamba menyu yambaramba yangorambe chitendera mumusha menyu mumwe chitimo izvo yakuti chakushungurudza nasona nasimaungana sababa wari wemusha tochiita sei nemhepo iyi sababa wemusha kuti raita nyaya ipo ndekuti zvakamira sei mutidudze mi kuti mafuko titoita sei kuti mhepo iyi yakabva payakabvawo yamba inopinda payakapanepinda muri mumusha menyu mumwe chitimo. Aiwa anditi mauya kuzogadzirisa muda kuti mugadzirise kamhepo iyo kuzvikutotitambudzawo izvo inini pandiri panapa ndiri kutorwara ndizvo here zvikukutambudza pindura. Ndiri kutana baba pandiri panapa ndizvo here zviri kutambudza. kuuya kwamaita mauya akafamba ndachouya ndikusunungura zvikunetsa kwamuri mukutotambudzika zvinhu izvozvi zvikutotambudza musha akutotambudza musha matambudza zvakutotambudza musha wese kwamuri mukuchema kuti nini ndikutambudzika uye vakutambudzika zvinoti zvinhu zvakutambudza musha iye uyo anogona kundinongedza kuti iwe ndiwe uri kubva wanhengeza handisi kuramba ndiri kutobvuma handiti mukunzwa kuti iwewe ndiwe uchiri wakazonotora chichwambo kumarawi wedzotea aiwa taura kuti munokwanisa ndinokumbira ana mai ndokumbira kuti munotenderana kuti tisumuke tiende kumarawi nemhepo yakatora Fuma na ui. nyaya iyi iri kunetsa ndekuti iri kutaura kunzi yakatora kumarawi nyaya yekurambwa futi iri kubvumwa nerusiye nyaya yekubvumwa kuti pane zvanga zvakaitika ndizvoka asi kuti nyaya iyi mhepo iyi tichisumudza mhepo iyi tidzorere payakatokwa yakanorongo nokuti chipo ndichoti mhepo iyi chipo ndichiti mhepo yakatorwa chikomba yakatorwa mumusha chini chikwereti ndisaka mona kuti vakafamba baba vakafamba chimhanya mumba kuti mhepo yapinda pamhuri yavada kugadzirisa zvakaida kugadzirisa zvazvina kubuda mumusha mumhuri zvakabva zvapinda mumusha mazvapera zvapinda pane chikonzero maka kuti zviri zvakatorwa neropa kana zvakatorwa nepfuma ndizvoka saka manje kutoka zvakati manje matora zvingati vazvikunzi zvakatorwa pakati zvichoti mhepo chikomba chichizopa pachakabva pachakatobva chitoziva kuti ndikudherete panze pandakabva ndichokudya chodharete mota dzangu dziripo panzamo tichopinda tosumwa takanaka ipapo tosvika tati tayabara kuti nyaka toibudza kuti chikoni nyaya yakamboitika yakauya tikatora pana nyaya toiziva toziva nyaya iyi kuti nyaya iyi zvakati zvakatora chikoti paino mhipo ipaidhate topera papo chikomba chodharete takatora pano tosvika tibogoi toda kuti ningi isoso timbone nyaya yakatekateka munhu akambo yakadai nyaya yakatekati kana nyaya toigadzisa kuno kwamusati nyaya iende tiendese mberi tikwanise kuti tigadzise mumusha menyu nyaya yekuti mumusha menyu mu ndopandabvunza ndakati muda titiise kutite sei nabvunza baba mhepo iyoyo ratandisa mumusha kwata kure ndizvoka mwafunga tite sei ndawe ndiri panapa ini tandamirira pandamirira kuti nini kuti nyaya mamira yakaita mondudza kuti tikuda kuti inyaya iyi tadi taipedza so kuti nyaya iyi ndatigadzisa so ndipana ndikudambudzi pariwanza kuti chikwanisa kuti nyaya yenyu musha munyu chikwanisa kuti tipedze tichage pekuisa ndobvunza munhu nomubvunza kuti mude ndiani omuda kuti tipe mhepo iyi mhepo iende titsvage kuti mwana kana ndiani omuda kuti tibvisa kuti titsvage pekuisa mhepo haiiswe pano mumwe hadi kuti ndiende kuwana wake ndosaka akaombera kuti mhepo ikare pamutumbi inoenda pano mumwe izvo zvokuti hanzi kumarawi izvo zvi ndiri pano ndinokutungamirirai ndiri pano atiwirirane muda tichibvise mhepo ndinokutungamirirai handiti mauya kuzogadzirisa ndisaka ndabvunza ndiri pamusha kuti ndiri pana kuti zvamutadza ndichikutaura nemi ndizvamunondibvunza indovasa kuti ndira chakati musikutoda ndinokutungamirirai iye ari kukonzera izvo zviye ndiani ndiri kutaura nemimi makotoka mashure ndiri pano ndabvunza kuti mhepo imoda tichiise panani gonai kuibuditsa ibuditsei ngaibude ibve mumusha iwo uno kana kumusha kwangu ngaibude musha ngaibude mataura sababa kuti mhepo yekutumudza vana une mumusha ndokumbira mbudzi musipariwanza chikotoro nehambo kubereka mochera bango pariwanza pane panonoka mwacha ndoda bazi remwacha mutara utsonzowa
Sosa wafa. Pana nenda tumabora todiwa nembudzi sterere. Kama ndio What is it? bora Hiyo taka yellow so tindi taka yellow so tatu. Tukona mbudzi stereki. Udabazi na chwani. Udabazi na chwani. Hizo zindikumbura huko. Kumbura huko sasa batanga utazamna utazamna kumbura huko. Wewe ndio bosu unaweza na bosu. Famba nitso. Kumbura kuti kumbura huko. Yanguda shamba bera sasa. Tungara kandilisa. Kanashesha kama kandira. Mame bana. Nze. Mnekutana kwa mnako. Sasa teko kaza na era tungu. Ngokumbira mepo ifa yatosununguke zvacho tsenge kuramba tiona pamusha panapa. Tsenge kuiona kana kumiko kana kwado. Anoitosa mepo izvoshi anoitosa kana ikaenda anoitosa. Matiende kupi? Iende kana kumare kwaineko inoenda ika. Unogona kuidzosa. Anoidzosa kana ikaenda anoidzosa. Ngazvive zvachose apa taneta. Anoidzosa anoziva zvaanoita paari papa anoidzosa. Mepo iyi kana ikaenda ikasuduka inodzoka. Bro. Yo. Ya. Mai pana padira. Ndini? Ya. Jangan main bersama baba. Jangan tidak macam biasa. Ini macam baba jomur mwenyu. baba mkuru. Aku sama bangkuru. Jomur mwenyu. Bangkuru di sini. Di baba kan? Baba. Asal sih. Izoshe. Sekarang aku sembera mau meneram. Sembera. Aku zaman ini udah aku sembera mau meneram ya. Ndirambi. Amrabi. Ndirambi. Suamai. Janui. Kazi mnikuru na mai guru ndia. Mai guru. Kwa kati mai ni nyoda na mrumo yinyi muri. Teza kufunga kabisa. Ha? Akiteza kufunga visipo. Inda kati nini mrumo nyoda na meni. Nongo sudurura basa. Antoine badilamu. Antoine kaida kugara ngada romba inoje. Baba ndipana baba msara baba na ndiona kuona zikulipa dangara ku mumbeza biwa. Ndiona chako shisha zama kushapana. Ha? Kumari unaka. Kumari una maganda. Ha? Maganda. Ya maganda. Saka manyi mutu mdemrende munwasire. Na kutawa. Ndio tawa zamani ndio mna tawa hizo. Sorry. Dukumburo kwa hii. Dukumburo kwa. Ndio kuna mpita makumba. Mwasabarchi. Bam sema mwazabarchi na namba. Amesidere. Ndio ukimcha ipata mosi. Disembere. Shema asile na baba. Yo sidera wakati mkwazo bata umezi mumushikira mawukira so iyo nuno sidera nakuna hizo na mbiru ngoso bata ukeli ngoso bata mesi bata makumbe dara ni dumbo ukeli Let straight. sarari baba sero kupadike poko Bata jauh. tiwangu ndawatize mawukuma bata uta baba mezi mtabata mabata uta baba Iwa mwana bata. Baba shida siri mwana. Kiza izita. Tawareja mura. Nzikana wanu Kali shikutika pa muri. Tawareja mura wana kitu. Ketri na handi sikufanana zvokuhwadzika kwauri kuita.
kana dai ukandiona zvako ungataura kuti ni saka wanzwa ndichitaura kuti kana ndiri muriota iwoita sei undinongedza kuti baba imi ndimuchi aiwa uda kuti mutari muchitsura Sura imutaura kuti tora kuti ni mwana kana mwana kuda kuti zvakata zvitike lakini ndinde kana mwana ndikuda kuti upore mwanangu zvese zviri kuitika pauri hazvisi kundifadza ndikutotambudzika izvozvi kana inini opa ndiri pana apa ndikutorwara saka ndikuda kuti zvibude izvi kwauri handisi kuda kuzviona pamusha mune muno ngazvibude anini ndikutotaura kuti Catherine ngapore pamusha panapa ngarege kuramba achidai kuramba achingotambudzika nenyika ino ngagarewo nzvimbo vane akagarawo zvakanaka achigara zvakanaka achiurirana nemurume wake izvo akutotadza kana kugara musha memurume wake pamusana pechirwere ichochi hatisuda kuzochiona zvakare pamusha pano ngagare zvakanaka Catherine achengete mhuri dzake ndinge kuramba ndichichengeta vana vake afanira kuchengeta ega vana vake kurwara kurumbuta sa kuchengeta vana vake nechimwe yacho chatisida kumbochiona zvachose ngachiende kwachakabva Kwete kusho. Utatedza ndachitaura. Chaitsipe. Ata. Ndataura ndachitaura. Ndizvo. Mwana ndakataura muchitedza zvari muchitaura. Mhepo iyi Musha muno ngaipinde pauko apa ndaibve pamusha pano nhasi yo Catherine mhepo iyi ndaitora zvese makumbo ako mhepo iyi Catherine ngaitore zvese makumbo yako zvese zviri pauri ndaitore zvese zviri pauri ngaitore zvese ngaitore ndoropa ratikutokupai tora ndoropa ratikutokupa irori ndoropa tikupai ndoropa ubude musha muno ubude musha muno visa pinda pauko apa pinda pahuku ibva musha medu muno ibva pane mwana uyu ibva pano mwana chipinda pauko apa pinda pahuku apa nhasi umbwasiya mwana uyu amusiye mwana uyu umbwamusiya mwana uyu watomusiye zvachose kubva nhasi usarambo chimutambudza nokumushungurudza usarambo chimushungurudza chimbwazorora ivho atozorora zvachose vana Catherine ndaita zvakanaka Catherine ngaita zvakanaka zuva rinonzi nhasi mhepo idzi asida kuzozona zvachose ngaizorore mafiro evanhu pamusha pano hukuyi ndiyo yafira nhau idzodzo pamusha pano hukuyi ndaife ropa irori ndoratapa kuti zvikwambo mhepo idzi dzichipera tisatore ropa revanhu taramba makuva pano pamusha pano musha uno ndini baba ndina amai mhepo dziri kuita pavana kune vose vasiri pano nevari pano toda kuti nzira dzavo dzifambe zvakanaka pasikusira Catherine chete kwete kuti ngoti Catherine chete kune vese ngavagare mhepo isatsvage kwane zvatinopinda mhepo ingairege kutsvaga painopinda zvakare babatore zvimwe zvamuda dai zvikadaro mhepo idzo dzibude sezvo ini ndiri kunangwa nenyaya kunzi hanzi ndiwe muroi saka ngaibude asi kuda kutomboiona zvekare hapana zvimwe zvandingambotaura ndio zvandatotaura neniwo pachangu ini ndiri kutorwara pandiri pana
So ndatadza kuti ndingazvibatsire. Ndauya pano tikubatsire. Ndisakati aramba kati hande kuna wakuru wenyu. Kuna zvipitika iko. Ndisakati auya. Kuya kwatira pana tachiya kuti gazi na uyo. Hande kuna wakuru wenyu. Kuti nyaya yenyu ndifambe kati mire zvakanaka. Ndisakati apana. Zvinhu zvatambudza musha. Kwamuri kutambudzika kunaya kutambudzika. Zviro tokuyo muchaisiya. Kupusha nemako kupusha mberi. Siya. Tatuka. Muchairo muchibuda. Chibuda panze. Baba tatuka muchitera mushure. Mwana mchachochocho. Mwana mchachochocho kuti pamuchibuda panze. Vamwe munazvibuda zvavanoda kuzodidi. Takuchimirira takutogadzira nyaya yembudzi panzapo. Takutogadzira nyaya dzatogadzira. Muna zvingana kugara panze munongotora zvamuda kutaura muchibuda mugara panzapo. Tichimirira zvatotaura kuti zvine zvitsvago. Mungojamba muchairo imama mbichera iwo chitera muchairo muchibuda. Nyaya ita kutosunga nhau ini uhwini yafa. Jamba hii. Imwana chitera. Adiyo vanhu munoita body view muchioneka mutombe munhu mumba. Hamunoita body view muchibuda panze. Mara zvamaita. Chichijamba muchairo. Jamba muchairo. Yes. Maya uyai. Kumwana kumana onda buda ndo. Alright. Awe. Arobe. Acha mbuzi. Chichazogadzira naye, chichazogadzira. Takamira mai wapedza kuti kubuda simu. Jambo. Jamba. Yeah. Furinga. Ichazoitakura idonesa kumakuwa andizoti simiti muchazovunza simiti rekunoku iri papi patinocheroku iyi manzo tapedza zvese nembudzi tapedza para kugadzirisa ndiva muchatora kuinocherwa kumakuwa ndizvo ndapedza ndabudifana mira kugadzira kunyati kugadzirisa